Peter unoti varume garisana zvakanaka nemadzimai kuti munamati regere kubatwa. Unoti kana uri bachelor ne advantage pa prayer. Chitakarora tiri pa ma1 takatagadzisa kudeni. Baba ndisukuvhundutsira kuti usarore. Pane ma1. Zvanzi prayer life inogona kubatwa nekuda kwe relationship iri mumba. Inotofunga kuti madhimoni aiwa ndiwe. Kudzinga dhimoni kuri izi kapane kuzodzinga iwewe. So Ishmael wakaiswa paspekwenzi. Yet denga parutara na Hagar riri kuti tanzwa kuchema kwa Ishmael. Yet Ishmael wacho akaiswa paspekwenzi. Kureva kuti tine zvinhu zvatinotsikirira Mwari zvaanoda kushanda nazvo kuti atibatsire. Tine zvinhu zvatinoviga yet ndo zviri kunyanyotsvagwa naMwari kuti atibatsire. Kureva kuti Ishmael wakaisa paspekwenzi. Usati wavhurwa meso, usati waona tsime. Instruction ndeyekuti go and lift the boy. Yeah. Go and lift the boy. So Hagar unouya osumudza mwana. Bible rangu robva rati, and God opened her eyes. God opened her eyes. When her eyes were opened, she saw a well of water. Rega ndikuratidza ibhuru. Iri ndo tsime remvura. Hagar ari kuchema ari pano. Mwari pavakamuvhura meso kwete pavakachera tsime. Panyatsopanzwa. Mwari havana kuchera tsime kumunhu ane nyota. Mwari vakachera tsime kudhara. Vachizwa kuti pana achauya pano anenge ane nyota. Chakaitwa kuna Hagar akavhurwa meso kwete kuti akachererwa tsime. Kureva kuti ungangodaro uchichema uri patsime izvezvi. Ende munamato wako uri wemvura yeti uri patsime. Yeah. So Mwari havana kuchera tsime. Kureva kuti vazhinji vasati vanzwa kutaura kwaMwari vanowanzochema vari patsime. Ende vachichema nenyota inopedzwa netsime. Kureva kuti meso akasavhurwa unogona kuti Mwari ndiradzewo kune tsime achisiya tsime achienda kune rimwe. Can I help you a little bit? No problem iri kumarriage. Munhu akasavhurwa meso ekuona kuti wake mukadzi ndo simbi anodzionera kure. Zvokuti anopedzisira akusiya tsime achienda kutsime. Nokuti chaasiya mumba mukadzi achienda kumukadzi. Why meso akasavhurwa unosiya tsime rako unonwa ripamwe. Yeah. Meso akasavhurwa unobuda chechi yenyu unopinda imwe chechi ndichakuratidza kuti chawasiya ndo chawatera vanongovhura iro riri. Ndokuona kuti saka even Anglican vanovhura, Zion vanovhura, Zayodha vanovhura. Saka ndakabva kuinga vaivhura iro chichaitika ndechekuti iri raivhurwa but ongosina kuvhurika. Nokuti hazvina kuti kana tsime riripo uchanwa chete kana meso avhurika. In Bible is the same. America, Washington DC vanopreacha airport kudombo irori avambotaiwa kuzvakaomba kumanobvisa mamapeji. The principles of God are the same. Vakuru muri patsime kaizvezvi. Ndandaudza mumwe ndikati munamato wazhinji ndekuti dai Mwari mandiblessa ndaenda overseas. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Munamato kuenda overseas wakati nakei, but let me help you. Kana kuenda kwa America kuri kuenda overseas, which means kubva kwa America uchiuya kuno unenge uchienda futi kupi? Saka utori overseas kaizvezvi. Udzabasa chipako tsano muri mhiri. Muri mhiri izvezvi. Overseas. Chinotipa desire to get there. Haisi continent inonzi America. Is the mindset of the Americans. Otherwise America yacho ine machallenges udarika Africa. Kuno hakuitika matornado ka. Uko machallenges akawandisa. But thinking ability iri too sharp. Tikaenda isusu ikoko teta kukumbira kuno. Tikuno kwaita tornado kumana dzimba dzaparara. Kuno kwaita ice wana watsi kufamba. Kuno hakuita ice. Kuno hakuita matornado. Kuno hakuita mahurricane. Kuno hakuita earthquake. But tiri kuchemera kuenda kwaanoitika. Kuti nyaya isi yema problems ariko konde type yevanhu vane mafungiro anodarika the level yema problems ariko. So kureva kuti kwauri kufungidzira kuti kuri nani. Chikuita kuti kuve nani type yevanhu variko. Aizve. Shamwari yangu yakanamata Mwari ndipewo mukadzi muchaindi. Bible rinoti vakadzi mukadzi akanaka anobva kupi? Kuna Mwari. Kuroti Mwari vakadzi vacho anawo. Saka paakati Mwari ndipe mukadzi muchaindi, Mwari hazvina kuvanetsa ndokubva vamupa mukadzi, but akapiwa mutete. Akadzoka kuprayer akati Mwari ndati giant, mweya muchana ndokubva amuudza akamuzevezera zvikanzi fidha uone. Kuna vanhu vasingazivi kuti kumwe kusimba kufidwa.
afunga kuti nature auchaona mukarambana kuti wako akasimba kuti pari panoonza asaka gorino wakadzi anosimba chete titaone. Okay, so Ishmael Hagar paari pane tsime chisina kuvhurwa meso emweya, but Mwari havakuvhure meso kana usati watakura. If you have not lifted up the boy, varume zvimwe zvinhu zvauchaitirwa naMwari hazvisi kuzoitwa kusvika wagona kusimudzira mwanakomana waMwari anova Jesu. You must learn to appreciate basa rakabatwa pamuchinjikwa. You must learn to lift up the boy. Saka Hagar paakasumudza mukomana, Mwari ndokubva vazomuvhura meso ndokuona kuti pano pane tsime. Unoona tsime une mwanakomana, uone tsime nekuti une nyota. Nyange uine nyota, you must have mwanakomana kuti uone tsime. Also the problem you have, Mwari ane solution, but the real problem there you don't have Jesus in you. Anoita kuti Mwari va release the solution for you. Yeah. You need to lift the boy first before your eyes are opened. Kana wakabata mwanakomana manje ndopa unochivhurwa meso nekuti you have what it takes. Unaye wacho ari kudiwa. So ndokubva vhurwa meso ndokonota izvi pane tsime remvura. Kureva kuti Mwari une special plan kuvanhu vese vakaiswa mudesert. Inzwa mvura yaakapiwa naAbhurahamu yaiva mubhodhoro yakapera, but Hagar haana kurasa bhodhoro nokuti Bhaibheri rinoti paakavhurwa meso akachera mvura nebhodhoro rake. Uri kuona here kuti chese chabva kuna Abhurahamu whether achisisina chinhu chine basa pamusoro pezvichaitwa naMwari. I will go deeper for you to understand. Tine vanhu vane pfungwa kuti vanhu vakanamata kudhara havana Mwari, havazive level yedu tazvikura tikadii. It's true. There's a new wave, a new dimension mukunamata Mwari, but there are things of the old that are still valid in our time. Mukaita pfungwa yekurasa bhodhoro raAbhurahama kana tsime ravhurwa hamuna chekucheresa. So Abraham paari kutokupa bhodhoro is a prophet. He knows kuti mvura iri mubhodhoro ikapera bhodhoro stiri chine basa. Beware yezvinhu zvaunoti hazvina basa nokuti hausati wakuziva basa razvo. Nokuti ukanwa ikapera ucharasaka. Yeti pakavhurwa tsime uchada futi chekucheresa. Beware yezvinhu zvauri kurasa uchiti hazvina basa, zvirizvo zvine basa pachinhu chichaitwa naMwari. So akauya nebhodhoro raakapiwa kwaAbhurahamu rikapera mvura. Abhurahamu munhu kana achikukomborera anokupa bhodhoro. Mwari ndiMwari kana achikuropafadza anokupa tsime. Sa problem yevazhinji ndeyekuti uri kunyanyochema kuvanhu. Ability yevanhu mabhodhoro emvura, ability yaMwari matsime emvura. Chese chauri kutrusta kuti dai vanhu vandipa chidiki pane chaungatrusta kuti dai Mwari andizarurira nyasha. Bhodhoro raAbhurahamu ridiki mukatonwa inopera, but tsime raJehovha muchanwa nekunwa. Why tsime isosi iri mubhodhoro yatobva kune imwe sosi. Kunamata kwakuda vanhu kuti vazive the real source more than zvakabva kune imwe sosi. Kune murume akabva kunzvimbo yainetsa mvura ndokusvika mutauni maamune matepi emvura, akanwa mvura achivhura patepi ndokudzokera kunyika kwake akandakachiwana chinoburitsa mvura, because murume paakanwa mvura patepi akabva aba tepi nokuti aifunza kuti tepi ndio inobuda mvura, gamba mvura ukaona yakubuda kune kwayabva. Saka akadhila nethe last, haana kudhila nethe foundation. So akaba tepi akanogadzika patepi akangonidza musha wese, zvandachiona chinobuda mvura ngatiimbei. Vanhu vakaimba vakafara, paakavhura he was shocked. Haina kubuda, but kwaakaenda kuzvaibuda haana kunge ave ne correct information yekuti vakuru apa ndopazotangira here kana ndopazoperera. It's good to be imparted. My spiritual gifts is good. The most dangerous thing ndechekuti ari kukupa impartation akakudzwa naMwari mumaprocess, akanechwa naMwari kuti agova the right vessel to carry the anointing. Iwewe hauna any experience, any challenge yawakafesa, hapana pawakatsvaka Mwari wakangopiwa. Atiri rikajampwa hariite nyowani asi rinoshanda. Munhu iye akazoenda kumuzarabani adzoke. Kune zvine mademands ekuti nzwa
ariko kuimpata the grace akupa she shortcut, but the secret ya anointing ndeyekuti you have passed through my levels personally, and not demand your personal experience to handle. Nokuti ma challenges unosanga now in future ane chekuita ne build up ya wakaitwa kumashure. Can I give an example? Ukaona kubasa mumachikira ari pa computer achingobaya so achipiwa mari akawanda mumachita work hard workshop apaka ipas depends on your life. Ishmael, Mwari had a special plan concerning Ishmael, but he was chased from home. Although Mwari will make him into a great nation, because I'll make him into a nation. There are times you got a problem yako and you got to ruko na zilikuitika, but unakunzwa Mwari pamsoro nyangu pe zilikuitika. Nobody can Mwari had a special plan concerning Ishmael. Kuzinga kwake pamba does not matter. Why? All things work out together for good. So challenge yatina sometimes. They could do you know? There are times you could go to allow oppression. Can I challenge for the sake you could build more than the one fighting you. Chakapa kuti Jesari pamchinjikwa anza akakunda inye kutaka roho. Kwa kuti Mwari vari pa level yekuti kana process ikava the opposite avachinje mari results avari kuda kukupa unowina nekurohwa. Jesu watinotaka kunda ndiye akatodaiwa akaruvirirwa iwe ndokubva ati zvapera kwete ndapera kurati yaitoziva metsi yacho kuti havasi tombopedza inini vane nyaya dzavari kutopedzawo zvavo. God is still with you. Problem yako ndeyekuti uri kushanda nemaonero ako hauna kunzwa kuti Mwari unofungei pamusoro pelife yako. There are challenges in life that are not from the devil, but they are meant to build you for your own good. Process ya Ishmael adzingwa pamba inodimanda kuti asvike mudesert atange kutsanya kuti Mwari ndadzingwa sei kana muchiti muneni Mwari ndadzingwa sei. But Ishmael nyangu akadzingwa Mwari vakati I will also make him into, let me do quickly 5 minutes so I finish. Ndoda kuona pane special plan ya Mwari concerning Ishmael. Nokuti Ishmael ari kurarama ari mudesert ka. Ishmael is the brother to Isaac. Adzingwa pamba akurarama ari mudesert. Yet Mwari vati I will bless him. I will make him into a nation as well. Kureva kuti Ishmael nyangu ari mudesert ane blessing yatofanirwa kudiscover. What is the mystery concerning the blessing of Ishmael? Nekuti Mwari kana vataura shoko vanotaura rinorasta zvanzi zvese zvichapfuura shoko rangu rinogara nekusingaperi. So from today I want to check which is the blessing of Ishmael. Akanzi naMwari will make him. Nekuti Ishmael wandiri kuparidza nhasi is the nation yemaArabs. Those are the brothers to Isaac, maJuda. Blessing in maArab mudesert matsime kwete matsime emvura oil. Sei Mwari vasina kumupa mugodi waoiri wakusina mota saka akapiwa mvura. But chaiva chiprofita chekuti mvura yandiri kukupa msima ndo blessing yako uchararama mudesert but une wealth. Nokuti maArab nations ari mumadeserts they have what it takes to run the world. They have what it takes. Saka uchiona kuti pakazodawo kutengeswa Joseph kuti aende kuEgypt zvanzi vakoma vakamukanda mukomba vakati atiurai, but zvanzi pavakatarisa vakaona ngoro dzevarume vanonzi maIshmaelites vachipfuura neko vakati zvinotibatsirei kungorasa mukomana ngatimutengesei kumaIshmaelites. MaIshmaelites ndokubva vatakura Joseph vakaenda naye kuEgypt kureva kuti success yekumba kwaAbhurahamu yanga yakaligwa naIshmael. So don't look down on Ishmael. Mwana wa menini wako but mwana wa baba wako. Totara vakakurira mubarika. Tara zvekunamata chezvo kwete zvekumba. Mwana wa bamnini, mwana wa tete, mwana wakazodai so. Beware of Ishmael. He's the one who take Joseph to Egypt. Vakoma vaigona kumuuraya mufana
but nekuda kwekuti vakaona vaishmaelites vachiuya. Handisi vandiri kuparidzira, there is somebody in your life, mwana amene wakakurira pabarika ende wakajoina hondo dzevabereki. Usaone munhu waunovenga kwete nekuti akakutadzira, nekuti akavengwa nemunhu waunoda kuita kukwereteswa ruvengo. Saka mwacho kutadza ugona unoita kukwereta. Ishmael ari mudesert, rudzi rwakura, zanzi vakati vakufamba nengoro dzavo ndokubva vaona Joseph vakamutenga vakaenda naye kuEgypt. Kureva kuti plan yaMwari concerning imba yaAbraham yakavigwa una Ishmael. So zvanga zviri correct kuti Ishmael abviswe pamba, nokuti paakabviswa pamba ndo zvakazoita kuti rimwe zuva achipfuura wachienda kwaari kuenda vasangane, nokuti munhu wepamba penyu hamusangani, munofamba mese. Special plan yaMwari concerning Ishmael is to take Joseph to Egypt. You never know who will take you to your destiny. So iwe munhu unoremekedza mwana muupenyu. Ndaimbotaura nevamwe panapa. I started preaching in this place 2008 till today 2008. Mazuva atatanga kuparidza panapa taisungwa. Amene kana vanhu vapone vakamboya kudhara. Uri pakati so waidhonzwa nekanzuru. Watonobvisa fine $20. We fought that war. Zvokuti vamwe wakazoya zvapo. Saka vanozongoka vanoti pana Ishmael pano. I'm just being open. Yeah. From 2008 to today. And then as soon as you don't time kutova nyengetedza vandakapa nguva. Vakura zvekuti handisina time. Nevantu kuti ngoyenya pasina. Nokuti makatitendera kuuya yayedu. Takadeo mwakadzidzawo kubva kwandiri. Handigone zvese but apa ndogona. From 2008 kusvika 2011-10 ndopakatanga kuuya vanhu zvapfumbira mani. Saka todoparidza ndikati uyai munhu wakakura ngatirovei. Ndakurova ndopakati aiwa nguva yako haichaita. Kukura panzvimbo. I thank God. Ndakapiwa hati nevamwe vangu havaipapinda panapa. Yeah. Pale ndepeduka. Chinenge chiri chindimba kuti ndepedu taipasungirwa pano handibude. But I know kuti handina zvese. Yes. Amen. Others they need to preach to your life. Yeah. Ipapa ndichitoshumira, I'm not ministering to you, but somebody who come after me, he can minister to your life. So mufield mubasa raMwari vacheki vashoma. Zvokuti ndikatoona ndoda kucheka ndotofara. Yeah. Saka kana shoko richiti vacheki vashoma, tozowana mucheka anocheka vacheki. Takara tiri vashoma kumanda. Ngatichekei witi. Unozoona wagarwa nebhemba baba yokutochekawo. Unozoona wabatwa kuti hana satanist. Ngatichekei. Unewa unoshumira iwiti yako, ndinewa ndichashumira iwiti yangu. At the end, we are the body of Christ. We are brothers. We are here for the glory of his name. Okay, Ishmael. Yo wakonzera kuti denga riburuke. But learn to respect Hagai. Haana kukonzera kudzika kwemutumwa. But ndiye approachwa for you to benefit patsime riripo. Which means Ishmael afanana na Samuel. Samuel wairara paside pare kamchechi. Mwari ndokubva vashedza Samuel. Samuel ndokubva amhanya kuna bishop Ela akati muri kundidana here. Ela akati kwete. Akadzoka akarara. Paakadzokera futi Ela akamuti kudii? Ndimwari vari kukudana. This time wakakushedza. Unoti taurai muranda wenyu akaterera. First Samuel. Uri kuona here kuti chakaita kuti Samuel azive kuti ari kudanwa naMwari. Kudzidza kumunhu asiri kudanwa. Nokuti akambodanwa, saka by experience he knows the voice of God. So it's good to respect elders, although God is speaking through you today. Aizve. Handina right yekutuka muwashumiri zvikuru sei vakuru kwandiri. Panyama chaipo panyama. Handina right yekutuka munhu mukuru vina akanditsika. Pano kana pane vasina hunhu asi zvemweya hunhu. Zera rababa ronditsika so. Sagumbu pamusoro. That is stupid. Unditsikirei. Even anditsika wrong ndiani. Vakanditsika kudai unafanirwa kurasika. Baba manditsika wasurudza gumbo rawo. But ndikavati stupid
Uyano konondrowa ndirinda katsiko. So naturally we need to respect elders. What more elders in the spirit? Wekuti panyama vakura, pamweya vakura. So chona mdara no papa no kana kandituka. Andina right. Di baba wangu naturally. Yeah. Amen. Kana shiti kana katundisha elders. Wanu nonto ndinyaro tunuzgira titi. Mdara kutsika zokudi. Mdara wetu. Anishtora pamweya nditara panyama. His level ya baba wangu, I deserve to respect him. What modega zokura akipa mweya. Oh, kawana. Satongo batirana kunyama kuti ndara. Yacho tu mfana. Ndoto mfana ndara. Dizozo. Aka. Iwandu wafuru wa meso Ishmael. Mwari wataura wanzwa iwewe. But Ishmael was supposed to kuti mwari wanzwa ndinda burutsa denga pano. Nokuti chaita kuti agavuru wemeso. Mwari bari kuti you need elders as well. Without speaking to you. We need to respect elders. Eli asikudanwa na mwari, but ndiani teaching yekudza samere kuti ndi mwari. Kuti chiri kudanwa chizoti chiri kudanwa nani? Chisiri kudanwa ndo chinoziva kuti kudanwa na mwari. Kuti sometimes you learn from those vasiri kunzwa the voice rauri kunzwa. Baba kuti wakazodai. Yes, waona ma mistakes ao, but we have learned that Jesus is the Son of God through such elders. We have learned from our elders kuti kuna matamwari kwakanaka. Kana une chizaruko chawapiwa Samuel, thank God for that. But chinzwa kuti Samuel aberekwe, mai vake vakapiwa blessing na Eli bishop, ndiye akati mudzimai zvaunochema mwari ngaakuitire nyasha. Kuti breakthrough yekuti Samuel avepo ndi Eli bishop. Yet Eli bishop office yarimo mwari havachataura naye, but by the reason yekuti he's still in the office he can bless mai vaSamuel kuti vave nenhumbu. Do you know that there are people still recognized by God? Yeah. My time is gone. Let's raise our hands. Father, I thank you for your word. I thank you for your grace. We are in a special plan even concerning Ishmael. Even our nation, it is rejected by other nations, but we have a special plan. We are rich at mfungo wa kanaka. Vakadzingwa pamba pa Abraham. Vaine poto remvura rikapera. Mwari mukavhura matsime. We pray for great opportunities upon our nation Zimbabwe. Baba matsime ngavhurwe nemi. Mwari wenyasha, mwari munoti also bless Ishmael. Baba kune ano tinofukidzira kuti Baba ndiropafadza asi munyari mune nyasha nyangwe nesu. You can also bless us as Zimbabweans. You can also bless us as Africans. Baba tanamatira nyasha. Mumereje munhu ari pano mwari. Matsime rudo ngavhurwe zvakare. Mubusiness rake tsime reprofit ngarivhurwe zvakare. Tadzora vandinyosa pamunhu. Iri makanzwa Ishmael. Mukaburukai Baba musituation yemunhu ari pano. A turn around by your grace and your favor. In the mighty name of Jesus. Amen.